Hatirambi kuti munhu anofa nekuti rufu murau waMwari, asi pane mamwe mafiro nedzimwe ndufu dzinotirwadza zvokuti tikadzirangarira tinochema, maronda acho anoramba kupora. Tikarangarira mafiro akaita ruvimbo uya wekupondwa akasungirwa pamuti, hezvo mumashure mwacho taaneye mwanakomana uyu wokufa achingowanikwa ari mukula box namai vake havana kuwana body view. Can you imagine? Nhasi uno tine yaRuth uyu akadoneterwa mari yakavapo, akadii kuti zvaramba, asi azama kurapwa. Pane mamwe mafiro anorwadza, nyangwe rufu uri murau waMwari, asi pane mamwe mafiro ekuti tinosara tichirwadziwa pamwoyo, tinosara tichichema tichiti nhai wedwe, nyika yanangepiko? Zvakaimbwa naMasho munhu mumwe kuti nyika iyi yakuenda kumawere, nyika iyoyi yataakurarama yakuda kuti munhu